Haleluya! Rarama uri mushoko raMwari. 2 VaKorinde chapter 4 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 6. Saka zvatinako kushumira uku patakanzwira ngoni napo, hatineti kuramba tichirumbidza Mwari wedu uye kuramba tichimukudza. Haleluya! Zvakare, isu nokuda kwokuti takasarudza kurarama tiri mushoko raMwari, takabva taramba zvinhu zvinonyadza mweya yedu pakunamata uye tisingade zvakare kufamba nokunyengera, tisingashatisi shoko raMwari asi kuratidzira zvokwadi yeshoko raMwari muhana dzavanhu vose pamberi paMwari. Asi kuna vasingatendi uye kurarama neshoko raMwari vanenge vakapofumadzirwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheivhangeri yokubwinya kwaKristu Jesu unova mufananidzo waMwari, nokuti hatizviparidzi isu, asi Jesu kuti ndiye Ishe, nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima kuti chigovhenekera mumwoyo yedu, kuti chipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kuri mushoko rake. Haleluya! Hama mudikanwa, rarama uri mushoko raMwari nguva dzose mukati moupenyu hwako. Paunoremerwa, verenga shoko raMwari unzwisise kuti shoko raMwari ndiro rega ringagona kukudzikinura kubva muhondo dzose dzaungagona kupinda mukati madzo mukurarama kwako. Hama mudikanwa, Jesu Kristu ndiye nzira yedu. Jesu Kristu ndiye upenyu hwedu. Saka iwewe rarama uri mushoko raMwari nguva dzose. Kunyange ukatambudzika sei, ziva kuti Shoko raMwari ndiro rega ringagona kukudzikinura kuti ubude mukati mehondo dzose dzaungagona kupinda mukati madzo. Saka zvatinako kushumira uku patakanzwira ngoni napo naMwari, hatineti kuramba tichimurumbidza kunyange matambudziko akawanda sei. Hatineti kuramba tichimukudza nokuti tinenge tichirarama tiri mushoko raMwari, tichinzwisisa kuti zvinhu zvose kunyange zvikarema, asi tina Jesu uyo akatifira pamuchinjikwa, kuti zvose zvinotitambudza kana tiine kutenda uye kana tichiramba tichinzwisisa kuti iye Jesu Kristu ndiani mukati meupenyu hwedu, kuti tive vakaponeswa. Haleluya! Rarama uri mushoko raMwari nguva dzose mukati meupenyu hwako. Haleluya! Ndinoziva kuti une zvizhinji zvaunoshuvira kuti uvewo nazvo mukati meupenyu hwako, asi zvimwe zvacho hazvigoneke kuti uzviwane mukati meupenyu hwako nokuda kwemachallenges aungagona kusangana nawo mukati meupenyu hwako. Asi muzuva ranhasi ndiri kuti rarama uri mushoko raMwari, kunyange zvinhu zvikarema. Rarama uri mushoko raMwari, kunyange zvinhu zvikakusvitsa papoindi yerufu, asi raramba uchirarama uri mushoko raMwari. Jesu ivo vega ndivo vanogona kukubudisa mukati memadhaka ese aungagona kupinda mukati mawo. Hama mudikanwa, tina Jesu vakapiwa kwatiri naMwari vari kumusoro kudenga kuti vauye vazotinyaradza kubva mukuchema kwedu, kuti vauye vazotipa upenyu nokuda kwokuti matambudziko mazhinji pano panyika. Asi kuti hama mudikanwa, usaluza hope. Jesu Kristu vanoziva zvose zvaunoda mukati meupenyu hwako. Ungava uri panhovo muzuva ranhasi, Ramba uchirarama uri mushoko raMwari. Ramba uchitenda mushoko raMwari, nokuti mushoko raMwari ndimo mune kupona kwedu. Mushoko raMwari ndimo mune zvose zvatinoshuvira kuti tive nazvo mukati meupenyu hwedu. Rarama uri mushoko raMwari. Shoko raMwari harikunyadzise nokuti shoko raMwari ndiro rudo rwaMwari rwakapiwa kwatiri. Haleluya! Chasara chinodiwa naMwari vari kumusoro kudenga ndechekuti utende pazvinhu zvose zvaungagona kuti iwewe unozvida kuzviona mukati meupenyu hwako, zvaungagona kuti iwewe ude kuzviona mukati meupenyu hwako. Ramba uine kutenda, rarama uri mushoko raMwari nguva dzose, nokuti zvinhu zvose zvinogoneka kana uine kutenda mukati meshoko raMwari. Haleluya! 2021, the year of his years. Tina Jesu watinoshumira, tina Jesu wakapiwa kwatiri, tina Jesu wakauya kuzofira iwewe neni, kuti kana tikaramba tichitenda, kuti kana tikaramba tichirarama tiri mukati meshoko raMwari, tigova vakadzikinurwa uye tigova vanonopinda muushe hwokudenga nezuva iro rokupedzisira. Nokuti hama mudikanwa, unofanira kuziva kuti hapana achararama kusvikira nokusingaperi. Tose tichafa, tose tichasiya nyika ino. Haleluya! Rarama uri mushoko raMwari, rarama uchivimba neshoko raMwari nguva dzose mukati mekurarama kwako. Haleluya! Tichasiya nyika ino, tese tichafa. Haleluya! Saka ziva kuti zvose zvingakutambudza muzuva ranhasi hazvina maturo, asi kuti ramba uine kutenda, ramba uchirarama uri mukati meshoko raMwari, nokuti kana ukatsungirira, ziva kuti nezuva iro rokupedzisira uchawana mubayiro wako, uchandopinda muushe bwokudenga. Haleluya! Ropafadzwa nezita raJesu. Haleluya!